chimbomira kutiitira rubbish. Mr. Geza, respect tiremekedzo mukuru kwawakabva wakarwira nyika mukuru, but now uri kurwisa nokutuka mukuru wako waunoti ndi president wausati wakwanisa kumubvisa. Wakanguri wataura uchiti iwe uri kuda kubvisa president 3-4-5 months ago, till now uri kungoramba uchikonzeresa confusion mudara. Tinokurespectai baba Geza. MaZimbabweans kutanga kwemhanza inotanga nemapfeka. Chinhu chinonzi hondo munyika chinokonzereswa nemadhara akaita samudhara Geza. Mr. Geza, musatumwa nemweya wetsvina to destroy the peace pakati pedu. 2017 president vamugabe vakabviswa, hapana kumbova neconfusion yakaita seyauri kuita. Wakataura zvinhu zvakawanda mudhara Geza, ukati uchashandisa mamember of parliament zvikatadza, ukatoda kuti vanhu vamhanye mugwagwa vabvise president, ukati president vako vari kubvisa hembe dzavari kuendesa kunze kwenyika, ezvizvi wadzoka waakuti masoja ndibatsirei mandiregerera. Shamwari usada kukonzeresa hondo mudhara. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Greetings muri yeZimbabwe. Nhasi ndasvika ndakanangana nokutaura na Comrade Geza, kana kuti mumwe wevarwi verusununguko. Thank you so much Mr. Geza nebasa ramakashanda rokurwa hondo nezvamakaita zvese panguva yeudiki hwenyu. But chiregai tikutaurirei mukoma Geza. Zvamanje manje, your desire and your plans matumwa kuti muzodestroy peace in the country of Zimbabwe. Muri kuti imi makarwira rusununguko, but chamuri kutsvaka muchiprovoka masoja muri yeZimbabwe. Mukanzwa Geza achitaura pamusoro pekuti mageneral ngadai don't play with the generals. Vanhu vanonzi masoja, vanhu vehondo, vanhu vanochengeta zvombo. At this school we don't want kuti ndova refugees kune imwe nyika just because of bombshell Geza. Mr. Geza Makura, you must respect yourself. We need peace in this country. We are going to stand sevana vefu atidi rubbish. Chimbomira Mr. Geza kuti tukira president. Zvinhu zvako zviri kuramba chienda mberi chikonzeresa noise in the country. Wakanguri wataura uchiti iwe uri kuda kubvisa president 3-4-5 months ago, till now uri kungoramba uchikonzeresa confusion mudara. Tinokurespectai baba Geza. MaZimbabweans kutanga kwemhanza inotanga nemapfeka. Chinhu chinonzi hondo munyika chinokonzereswa nemadhara akaita samudhara Geza. Usataura uchikonzeresa kuti masoja apesera splitter tishaiwe peace in this country. So Mr. Geza, can you please respect us, respect our generation? Tine vana vari kuenda kuchikoro, tine vana vadiki, timbotisiya tive nepeace. Kune dzimwe nyika right now dzekuti ava matongo, matambudziko akatangisa just because of the people vanhu vakaita sewe. So Mr. Geza, Mr. Geza, musatumwa nemweya wetsvina to destroy the peace pakati pedu. 2017 president vamugabe vakabviswa, hapana kumbova neconfusion yakaita seyauri kuita. Iwo chawakuita mudhara wauya kuzokonzeresa confusion. Can you please stop? MaZimbabweans, let's be careful about this. Baba vari kutikanganisa mudhara, vanda kukonzeresa hondo munyika muno. Wakataura zvinhu zvakawanda mudhara Geza, ukati uchashandisa mamember of parliament zvikatadza, ukatoda kuti vanhu vamhanye mugwagwa vabvise president, ukati president vako vari kubvisa hembe dzavari kuendesa kunze kwenyika, ezvizvi wadzoka waakuti masoja ndibatsirei mandiregerera. Shamwari usada kukonzeresa hondo mudhara. Kana wakatengwa to bring the confusion in our country, we are not going to tolerate that nonsense. Hatikutya mudhara without fear. And chikumbiro changu to my beloved vice president, our father General Chiwenga, tibatsirei baba, murume une zita rinonzi bombshell Geza,
akukonzeresa confusion ichaita kuti pakati penyu pamwe chete nemukuru wenyu Mr. President pakati penyu pashaikwe peace. Tibatsirei Mr. Vice President. Tinozvitenda kuti mukataura pamwe chete na president hapana chisingaperi inside semadzibaba edu munyika yeZimbabwe. Ndinokutendai baba kuti muchanzwa chikumbiro changu. Geza ngaamire zvaari kuita. Vananyoka yemabhunu vakashauda president zvinyadzi zvisinei nepolitics. These people vari kukonzeresa noise in this country. So tinokumbira Mr. Vice President, tinokumbira kuti muenderere mberi as our general makatichengetera peace in this country. Tinozvitenda baba, hamusi kuda kuti ropa rideuke, but zvinhu zviri kutaurwa naGeza anokonzeresa zvinhu zvichaita nyika ipesire isina peace. Zvatanga tavaka zvishoma zvacho zviparare vanhu vasina kugadzikana munyika. Thank you so much. Ndinokutendai baba vangu Mr. Vice President. Ndinokutendai kuti muchandinzwa semwana wenyu. Ndinodzoka kuna Mr. Geza. Mr. Geza, kana kuri kuti mune confusion, munosvibisa Vice President, munotaura mashoko akaipa muchituka President, Vice President vakagara pamwe chete na President, mapedza muita senge matumwa na Vice President. Mr. Geza, we need peace in this country. Tinoda rugare, tinoda runyararo. Semayuthi sevarume vechidiki nevakadzi vechidiki, we are not going to tolerate your nonsense, Mr. Geza. Thank you so much. Chimbomira kutiitira rubbish, Mr. Geza. Respect, tiremekedzwa mukuru. Kwawakabva wakarwira nyika mukuru, but now uri kurwisa nokutuka mukuru wako waunoti ndi president wausati wakwanisa kumubvisa. 2017 president vamugabe vakabviswa naMwari, runyararo rukavamo munyika. Iwe uri kungokonzeresa confusion uchaenda mberi. This is rubbish, Mr. Geza muri kuita. We don't want this type of nonsense in this country. This is our country. This is our land. This is our motherland. Hatisi kuda rubbish. Tiri kuona hondo dzinoitika kune dzimwe nyika. Wakuda kuti donzera confusion kuti masoja asplit munyika medu munomu. We don't want rubbish, Mr. Geza. Thank you so much, muri yeZimbabwe. Be careful about the bombshell Geza. Anokonzeresa split pakati pemasoja. Tikandoita marefugee kune imwe nyika nokuda kwemudhara. Iye agara apera basa, so rubbish hatidi kujairirwa isusu. Thank you so much. Thank you so much, muri yeZimbabwe.